nezuro nguva dzakapera ndabva ndaenda paTikTok ndobva ndaona ndiri kutukwa palive, ndakatukwa zvinyadzi, ndakatukwa zvakawanda. One thing about me, don't ever think kuti handioni zvinhu zvinochiitika. Ndinoona zvinhu zvinoitika, but ndakazviudza kuti vanhu ava vari kutsvaga relevance. Hamupisi pasina kuti mabridge, hamutopisi pasina zita rangu. Iye ndo the fact. So you need to talk about me so that you can get relevance. It's okay, cool. Pakazotukwa zvinhu kusvika panzi anoshamisirei mabridge anochengetwa nomumwe mukadzi Talini. Ukatoona wakuti anoshamisirei kumunhu waremerwa. Because you never hear ana melo vaya vana vana ndizozo vachita anoshamisirei mabridge. Because nandishamisiri. I'm just a girl anotenda. Makambona vanhu vanondipa zvinhu vachiuya pano vachitaura. No, ndini ndinoonza nyaya dzangu ndega kuti thank you Ningi, thank you Ningi, thank you Ningi. For your own information, kuna hatichaji zvinovava isu. Mama Talini varipo, aiva ndiri kutochengetwa. Haiko ndiri kuchengetwa. Mwana wangu haaendi kuchikoro chemanga manga, anotoenda kuCambridge. Na Mama Talini, if zviri nyore, go get your own destiny helper. Zviri nyoreka izvi. And I'm not video. Why? Mimwe minyama ya mimi nayo guys ndeye kutuka vanhu vasina chavakakutadzirai. Ina nhamuno pa live yacho yese vanhu vaindituka. Kana kuti nditi uyu munhu ndomuziya, uyu munhu ndomuziya, uyu. Ndo imwe minyama ya mimi nayo. The more yamunondituka, the more Mwari pavanondiblessa, because Mwari havasisa bhuku. Mwari vanotoona kuti uyu mwana uyu akachena mukati memwoyo make. Inini whatever I do it with my heart. So pamunenge muchindituka paya, remember you are praying for me. That's how you can pray for me. Yeah, because pasina zita rangu hampisi. Kunyazoita ka live kekudhisa mabridge. Aiba guys. Inangwa ikuchengetwa ndochengetwa nomwe mukadzi. Na zviri nyore itaiwo guys. Mama Talini wakatotumwa mulife mangu na Mwari. Mwari wakatonota handikodzeri kusafa inini. Nguva yandakasafa yakarebesa. Yangu weye kumbofarawo. Yangu weye kumboraramawo soft life. Vavengi vakatarisa so vachirwadziwa vachita malive vachindituka. But just know that this girl handisi rich but ndiri better pa level randiri zvamanje manje. In fact, and better, I'm good. Pese panzi pane mari unotomdona ndiripo handifambiri kunhu kusina mari inini handina kuya kuHarare ne uzvi nasara pavana nchiti kwanzi ndiri kuya kuno kuHarare kuzotamba. Ndakatokwira bhazi $8 kubva kumasvingo kuya kuno kuHarare, handina kuya kuHarare kuzovata. Saka anenge akati akabigwa naAdotoko ndichakubira kusvika amen. Kana uchinzi Adembavha inini ukatamba neni warusa njere dzandinadzo ka hamino Mwari chii, but Mwari njere dzavakandipa dzekutsvaka mari. Ini mari ndinotoitsvaka kusvika ndawati ndaiwana mari ndinotoiwana. Unoda kuti isusu mama rasta ndengwada kubvakare vaingodiwa vakafollowa kare mupamedu kare indisanda tokutanga zvo ayongo vakafollowa mama rasta kare ora mama rasta guys kare anodiwa kutoko. Mama rasta wangu ari pano pa live pakanjavaona. Ini ndo chokwadi chandida kutokudza ichocho kuti inini zita rangu pamunonditaura pese musafunga soti ndichauya ipapo oro ndinouya ipapo kuzokusapota kana kuti kuzoexplain. I don't owe you an explanation here on social media. Ndichakutambisai ameno kumba kwenyiko kana makanjenga chitondivenga ine street yose. Andika udze street yose kuti ngativenge Ado. Andina chandobva nokuvengwa nevanhu pano apa. Anondivenga nondifarira. Anenga akati ndakabirwa naAdotoko. Anoti ndakabigwa naAdotoko. Anoti ndakabigwa naAdotoko. Anoti ndakavenga Adotoko. Ndakatombotuka kuti zvokutombotamba zvidenda ivadera ka. Ndakazvirega zve-social media. Madheza ndikaenda kuNigeria ndakanzi kwanzi Ado aba $600 yana precious. Ndakatombochiona pano pa social media but handina kuda kuya ndichi-explaina. Handisi benzi kari no-explaina pa social media nini. Kundokupai nyaya dzangu ndakamira sani. Side ramuri kuziva iroro fambai naro. Handiti fambai naro. Ini chandozongofara ndechekuti vanhu handenge ndichitemesa musoro vanhu vakuru kwandiri. Ndozvona ndenge ndichifarira vezera rangu anenge akatongonyarara zvavo because vanhu vanofunga. Vanhu vakuru ndovanenge vachiti adopted ndoda kuti mati muchiwa musoro here muchitaura zita rangu. Hanzi wakaexplain one by chinhu chinonzi kuexplaina nochiziva here iwe.
inini muchanitaura kusvika ameno. inini chimira nitokudzai manje ndakagara pandakagadzikwa inini chinotondisetsa ndechekuti hanzi ndokufarira Adho. Inini nditori ukatosangana nenika atingana wakasangana nenika vanhu vanotoshamisika kuti Adho ndo zvauri nditori munhu ari kubati pano pasocial media ziva matsvakiro anoita mari handingauye panapa ndotanga kuti hi guys how are you doing ndichida kufadzai imi kuti ndinzi Adho ari ku zvichitonaka. Handidi kupiwa mbiri yandisina kuti kwanzi Adho ari ku ini ndichitoziva isaidi irori handituki vanhu handidi but ndiye munhu ndototaura zvandoda panguva yandoda. Hanzi Adho wacho anoita nezvamunoziva izvo zvamunenge muchitaura mucomment section ndo zvaanoita. Izvozvo zvamunoti Adho ndo zvaanoita ndo zvando hanzi iwe oneka ngocha mudia hausi kuzviziva niwe hausi kuzviziva here kuiwe utanga kuzviziva nhasi naidia naini watanga kuzviziva nhasi. Sorry zvako watanga kuzviziva nhasi. Sorry hanzi chokwadi chinorodza chokwadi chei kuya atanga kuzviziva nhasi here naimi hanzi uri ngochani kuya anga asingazvizivi here anga asingazvizivi zvinhu zvinongozikamwa nemunhu wese panapa. Alright inini ndiri kuti kanzi kwaare akuru aritsvaga mari yes apa mone ndimi vanhu vanouya kuinbox achindikumbira mari imimi ike zvino munhu anenge auya kuinbox kwangu achindikumbira mari ndikuya ndizokuyanika kuno kusocial media hakuna munhu anichabetsera futi muupenyu hwangu. Ndine hope vanhu vanouya kuinbox kwangu atinombira mari atindachaya mari yekuva vana vadye chikafu mauya kuno kusocial media futi makundituka futi mimi. Kana neniwa ipapo ninoita wese kana dziri nyaya dzekuda kubirana mudheni inini izvozvo ninozvigona. Idhora iloro ndiro rakukupa kuti munhu pane dhala asi niyo ndinongatipisa iwewe nyango ukatipisa inini ndinototipisa because mari inorwadza kushanda. Mara inorwadza kushanda kwini why not anetsike kundimbira masong saka nowadays I understand it kuti nini akangondimbira remix nenondoto remix anina kumba kupa mari yebhazi because iwewe ndinoziva kuri mbavha that's why ndisina kupa mari yebhazi ndinoziva kuti chikwama chako chinenge chakanuna. Mungoti mungamise mairasta makagara ipapa nekundibira nekuti wandiremixira tumasong imi munokunyepa hapana chaanogaya kana mutori tatitori muringika kwa Godfather Temboman dai ndatokumamisa iri clash dai vanhu vakutoti hoyo iwo nendatokumamisa ndovanobva waona anonzani uyoyo obva atonzi the winner is Mama Rasta. Basi mari yepeitengeta tokupai inini nyango ukandipa mari yepei ndinongoziva kuti baba vemusha vanohasela basimba remurume kuhasela. Yes chakanyanya clash
ngadaenda tomudhinda muklashini daiso mimi makutoti ndatomurowa muringi nendatomukwadza muzvinhu zvacho maiziya ndendatomukwadza. It's a win. First lady. Hi, first lady. Kolabo manje na baba. Ayo, inini munhu wangu hataura anengada kutondimaira mushonga kabisira. Saka inini ndinotomurida manje. Ndoda kuya ikoko mama Rasta kupi? Kuna kuchawike. Masamba ndo akatochinja. Ndiwe kwamhera ari pano. Wasagwani vaisisi. Uya mwana baba wangu ndiwe ouya. Uya kumba kwangu. Ndiwe chese wadinodhipisa. Ndomanoona kuti ambi zvayo ka. Zvimwe zvese hazvina basa. Ndomanoona kuti ambi kuyuza guys. Oh, look at my cheekbones. Look at my half body. I'm a yellow bobos. I'm a yellow bobos. So guys, a lot of respect kuna mama Rasta ndokupa ipei. Varume vakawanda kunzoko mambo. Really sweet dear. Bleachy more yellow bobos. Guys, ndakwenda.